Mana dutere. Ndo ino challenge tawe naye manje. No music. Haifa idiwi. No. Facebook zvainoita manje inokupa imari but pamari yenyu vanozokata ye artist yavo badaro artist. Saka charizi atogona. Saka pamatoridza like mukaona mune juice rinofaya pa mukaridza masongs aya. Munotonge muchitobhadhara. Anti vakamboti bhadhara ndimboiti zvese izvozvo. Tadzoka. Ndimboiti izvozvo. Ndinoita zvakanaka chadoridzi. Adodlaiwe 3 yakawaya music. Badasa takubhadhara kero zvino. Sivano kupanga ripi. Ripi sata kubhadhara. Iwe pejire. Takuinda guys, chiyaita nyaya event rangu ramamuchitaura. Chiyaitionesane tifambire nyaya event. Hatichifambire nyaya event ramamuchitaura paya. Vent ramakamuchita musimbe muchida kuona vent. Chiyaite zvevent. Chiyaiti dzifambire nyaya dzacho. Chiyaiti dzifambire nyaya idzi. Vedu guys, phone yangu yanga yopisa asikana. Nditengerewo zvefoni naimi. Asi madhari ziso kupretenda kundida. Phone ichingokata kudzima kungodzima nekuti kangotsva. Zvitodika usimuseredza kumhepo. Usimuseredza kumhepo. Kuti isaningiri. Andopota muchimboikanda muchisa panzi tirowe nemhepo. Ndimboaratidza mbudzi vamwe vachadzizika vari plus 44. Nawe idha. Kana idha napedza spend a day nemi nabami. Tukuti gidha. Ndiko tukurumidza kuenda nobatsirwa mwana. Ndo tukurumidza kuenda nobatsirwa mwana zvakanaka nakanuka kusira uchitamba nesipano. Nawe idha nditengero zvefoni nawe nina kuGermany nditumiriwo zvefoni. Ona foni kupota ichinda pashi apa kunofugwa nemhepo. Kutange munhu foni inofugwa nemhepo kamboione ipiwe. Zvaro kuti chidhura chimobisa. Chidhura. Avanga kuchema pa last life. Inda. Babu ndine picture quality yekutai camera. Aiwa. Sisi wabuda nefoni yekutya kubirwa kunze. Indafamba neyangu ini ndine bango rangu. Yaperawo zvibasa iyo foni aichinawo muto kwa. Yaperawo basa ichina muto. Saka ichatoriwo zvinhu zvine kumeso. Hanzi mune live here nasi. Manheru. Manheru. Idha. Marway. Madhari zukamanza chita we love you Smelly. Asi foni yangu chidhura. Asi foni yangu iri kupisa. Asi kuti sisi mali we love you. Number 1. Ana chingodzasirawo my love you too. Ngodzasirawo. Right guys, toda utindeka kwana kuda. Toda utindewo kwana kuda uko. Asi tukuvashanyira vese. Utsika mbudzi yavanhu. Indangoitika ndichakona ndisakubutu kunayo. Kwakutondoidya. Kwakutonoividzunga. Ini pambudzi ndokuda matumbu acho kaini chete. Matumbu nemaguru aya zvinoita zvokumonyoda. Paita nzimba. Zara izora ya mashoks. Zukonda mashoks. Saka ndisingadi kuya kuno kurodi dzavo dzopedza mashoks emota. Nepetro, petrol inanodira mashoks bamnini mozati shock 1 mashoks 2 ekumasure ega ari 2 under 6000 ari 2 chai akazorova wose manje ari 4 ekumasure nekumberi 6000 kutrigger yapinde kunoda mazimota ema isizvino dzavo dzakadhakwa
Guys, mati kuti kone nyaya event, ngatitaure nyaya dzevent tiwe mati event radii. Event writers. Haucha kutaura ke. Ndavapoka. Ndakona makomedi. Madzifambira nyaya dzacho. Ndadzifambira nyaya dzacho ndadzoka. Kwai makumbo bus dzapera makumbo akupisa ine kufambira nyaya dzacho. Ono Facebook. Nyaya dzavanhu dzofambirwa video. Unodzoka kuti makumbo azvimba video bus dzaiswa pasaidha patadzoka kudzifambira nyaya. Mama dzifambira kupi kuti dzigodii mugodii. Hai. Samarama hambo ikurabwira chero. Nezvarinoisirwa hambo iro ndotorishandei nebego. Naye hapana chikoro padhuze hapana mene zvake. Kana nechi. Kungobairira hambo chete ingafanira hameno vakati. Akatowanda kare asi 3 chete. Madiaries kunyepa chete kudaizo. Hanzi event yenyu boss zvekuti you wear clothes that suit your body and I like that you keep up with the fashion trend. But ndimi mamgidi venda baba. Madiaries ichanga mchangamu. Mchangamu. Madiaries anokusiya mukoti wega. Munyaya uri wani. Hanzi vendi bolado. Imi. Hey. Musara munyaya uri wani. Akupedzera madiaries. Ndiraona hangu. Apa kumaraini kwachitaura haikona. Apa ndoiti hey bamini titoridze vindi titore ma screenshots. Imi. Zvakaoma. Hanzi inoenderana nesong yekuti ngoro. Apa tiGlaze baba mami chaimba zvengoro here baba. Ndakaimba ngoro baba. Glaze ma. Ndaimba ngoro pai. Ndakaimba ngoro panini pai. Kuimaiti ndaimba kuti handikuvhunze imaiti ndikuimba kuti mama kutovhura hombeka paya. Kana Haisati yakupisa. Tichamboisa kunze katimboisa imborowa nenge. Ndakaimba ngoro kuti mami bofisa namisangoro. Yai. Ofisa namisangoro. Ofisa namisangoro. Ino haisi nguva yekumisangoro. Ndakaimba wai. Imi mbazo iro dzakadhakwa. Makafunga ndaimba kuti chiimi. Ameno ndichazomonyatsophula. Ndamuita pulo. Nzokuru ine simba. Ichisi manana kuya mswadi. Mswa 5. Mswa 1 May. Ben Mare. Boss club suit. Posta chingori bva mukoma wedu ndobva atoisa show yake musi wa 24. Uyu ndikiri. Marasa. Ichi. Akabva nati o. Pamuri babo. No, avaenda pa Kings and Queens. Vakuna pa Kings and Queens. Nati o. Anodonza. Yeah, nati o anodonza. Anogona. Nati o anodonza. Para zvina basa kana nati o aende gwini maZimbabweans. Yeah, man. Ndozvaka kuziva izvozvo kuti community dzamutageta dzakasiyana. Anomaona. Imi mukutageta Zimbabwean community. Anomaona. Iye arutageta South African community. Ani ndizvo. But muno murasimbe zvamo ndemashinzo muno. But akazana pachingodiwa shinzo ukasina zvinwiwa zvakabura. Zvinwiwa ntione kuti zvinwiwa. Kana zvisiri kupisa kuna na Facebook, Instagram. Oda kuzoda kuti achikuzobura chinwiwa nekuno. Ndo pamusanzwisisi ipapo Rasinbek. Izo Rasinbek yakazara mandau ndashinzo. Ndivavigire kanzi Zakaria Nicholas Zakaria. Unoputisa holus. Mukaunza Zakaria. Majeso. Sugar. Sugar. Une nochaterera sugar mukore uno. Unzai sugar mono izo inosara ere ko. Nema dzenyu. Izo inozara kuti pa. Kuzona sugar. Moti chikwe. Vanhu vakapera basa vasina kana mukurumbira vana. Kupi vakapera basa musoro ku. Endai navo kuchipinge muone zvavanoita.
vaunze kuno mone izvezve yamunotaura kuti inenge iri kupi izvezvi kana muchindrunyebaka toita bheji monoti namba inodhonza shinzo nechadhonza nati o imoti vanhu wingi ticha yaiwa shinzo musambo yake inongowirirana navo vanhu zvaanoimba izvozvo muchaona hidha sorry hidha usabatikane state chingosasa tete chingoenda anzi ndaheta hidha mafeelings pandati aiwa muri kunyeba maya muchiti zvakati hidha ari sensitive mazuvano serious ari sensitive ari kuexpecta chimwana akaexpecta kamwana saka kana achiexpecta munhu anenge ari mafeelings akanenge ari pahigh yes she's working on actions sorry muzukuru hidha sorry kani aiwa kuno kumuchaona manhamba achadhonzwa nashinzo anenge akawanda kulezikuita zvekutamba ashinzo vani ini chero music yake ashinzo ndakada ndingamboiteereri asi nchamwe ndangungonojabulawo ndirimo semunhu anenge akangogarawo anotiketi remahara munoonawo asi imbounzayo ka evidence chiyera ndiani mumwe upcoming artist muimbi munyuwani anogona kupula kupo kunana chipingeyo evidence asikazikanwa nenini mambo emandau munyuwani anozikamwa maybe hamusamuziva chera anonzi chiyera music like zvino handi zvinogona kuita kamuchiti kunodiwa vanhu ava vanenge maybe upcoming artist vanogona kuappreciate akatonga kutoitawo mashows kuno totomudeidza akaita mashows kuno kana akafarirwa kuna nongori fani momboita kanhingikiri ma-upcoming artist kuitwa show yema-upcoming artist ese ma-upcoming artist ese ndimi vamwe vacho naivo vese mobatsira mose nacherawo mobatsira kamoita kashow kenyu inotobuda hazvibetseri kuti vanhu vaimbi vagara chisikama vanoramba chingove ivo vari kudla ko vazi vakapindawo mumusic manje ava vanozozikamawo sei nani vanozodlawo kupi bcause vachitopindawo mumusic vanenge vachitodawo kudlawo vanenge vachitoda kutoitawo something saka vakasawana vakasawanavanhu support then idololo kunoramba vachingodla vagara vachingodla vari kumusorovaimbe zvinonakidza ndoti vateererwa aiwa kabut music mwe nemwe ane music yake anofarira nditi zvamusingafariri mitogona kwesito zvinoafarirawo isu anone zvakafanana mutaura nyaya yashinzo mani indikutaura kuti shinzo mani akaimba kudhara ikutinanisa nambo wachinhu chaanoimba saka ndikateerera hangu shinzo mani ani muri kuona semuri kuti chi anozadza horo kumaizvo ewa uona zadza zvokozi hangoimba mawaya zvatovharana yakazoimbiswa 2 hours kushuruku achingomba semusongo asi mashuruku usazodaro vachingomipisa watsongo chete akabata mabhemba zaudzike pastage mabata mabhemba hamuna kuinzwa here ndina kuinzwa ine ai zvazvinto mani ndingozviteerera zvikanziimba 2 hours achingoimba semuwatsongo imba mawaya mashurugu adzokeri futi adzokeri zvakare kushurugu asi mashurugu anoite izvo vanhu vanotoda shinso mani maold songs aya ndo vanotoda manyu aya achatoteereri aiva amen ndichatombomunza nhasi mumbomuinterviewa hamudi muinterviewa shinzo ngauye chamufambira ngauye timbohwa kuti anoda kuita sei anoda kuimba chii chii chinyuwani akakurongerai zvipi parastenbega chii chinyuwani chakabura chokuti nditoenda kusho yake nditoenda live ndiri pamadhairis madhairis honai toda kuhwa handiti chokuti sapoenda madhairis anotuka
Andizvo kudisappointa kuti zvinoenda kuya kushopu yakaisa kubata vanodza kuenda nozvitengesera doro rangu kushabhinu noenda kusho yake nobaya live bata anotanga kutemwa nemakeni handidi izvozvo ngaati uye atipromisa kuti arida kunemba chii kune zvinyuwani ine zvakabikwa amboya atiimbire padairidza kuti tinyatsokuisa kuti hatitiri muright track andivatirasta nashinzomani vaya aiwa baba divhande vanopusha baba divhande isi zvimesango zvake zvake zvakangonakidza izvizvi zvimwe zvise pai shuga ndobaba ndipedza pana shuga anoimbei shuga wacho najuliana anoimbei shuga chazotaenda kuize izove tosvika takavhurira juliana muzoona zvinoitika jinera chii song yashuga murume kuleza musadaro amuzivi shuga ndimzivepi ndaimudownloada shuga nditeerere ziyo dzemagweja saka ndiri gweja here ndinda here makafanana muri gweja ivimbi kwangwavha kwenyuku muri gweja makafanana musana tokudaro muri gweja but musango hanzi handipindi kaini musango ndainopinda musango manje ndainopindawo musango manje handei kunozi kuchiwo ventricongo kune musango chimboita zvegold aiwa musango akutoita kumba kune kwedu kwatinenge tine maproper mine nemaclaims tikaitira zvinhu zvekunoku zvekungwavha izvo zvekumanyiswa nepolisi ndokwacho kutori nemari tikasunga tongogarawo zvima 4 years 5 years mujere tobuda kana maseka pani tione ikomedi yamaseka hai kwai sinzo ngaakonzidepinza zokurisa ndebvu handakudzai zvasinzomani kuti ini sinzomani yena ndimuzivini anza muna kumira pasopside ndatoona kusina mota dziri kuuya akazviona nguva yemadairis kwanzi shuga sisimeli kuizo malive yenyu anoita malive shows kuizo ka chakaipa chikone chichi gozi kauya yakarumira uko anenge ne right of way pamberi paya panowanzomira matraffic after gonyeti ndazviziva hapo ndatomaona anomira ipapa kwete after gonyeti ipa muchipata cheretichi but ipapa ndopanenge wamira pane chimwana cheanamansa samati nyaya dzefuneral policy dzinofanisa hai ndakudza kuti 108 people anosimodana pachingudzokorudza here nekusingapei 8 people covered ipapa anzi shuga akambouya pagrowth point pedu live shuga kumagrowth point hai chikangoti handiziva hangu zvemusic zvekunyanyodaro ini shuga uchina sandomuzivini murumere anoimbeiko sungura sungura tongoziva baba machesa iso pasungura tongoziva baba machesa kuti ndo chibaba chesungura kujiti tiziva tuna baba harare ndo zvibaba ava venyana shugeta ava ana shugeta venyu avava ekumagrowth point hai anzi ndoresembike yatongonzwa nembiri farira muchenje munoinzwa kupi munoinzwa nembiri kupi munoinzwa nembiri kupi Rustenburg yakurisa ka Rustenburg munonzwa kupi kwacho munonzwa kupi kwacho ivi kamunonzwa ndekupi anzi akabhoipa songo inonzi Juliana kwanzi aisi to have na crash naye saka murume shuga wacho
Adzunzai murume ukomana kuimba Metuzela. Wedu weka chifidza magoropia. Moda kuti tikisana chifidza magoropia. So ngachifidza magoropia iya ya Metuzela. Vakaona Metuzela. Achiimba Metuzela. Chibagi ma orange. Cynthia. Anza kuna murume here. Saka Cynthia wangu ndona varume vari kugovekwa vanhu nai. Ukatondoona wakutongoona dating show. Wakutongoona varume vandiri kupa vanhu. Iwe kaiwe. Makadhivosa ani mabva kutaura manje apa kuti mune mukadzi madhivosa zvari shurugureko ndinotumirwa kama world remit mazana kuchina world remit kwaane sendi 2 ne 10 meli takuita zvesendi 2 saka guys musakanganeka kuti takuita zvesendi 2 ndoya takuita sendi 2 kana muchitumira mari yenyu kunhingirikiri muchitumira mari yenyu kunonzi kuii kana muchitumira vari kuZimbabwe shandisai sendi 2 guys mongoti promo 10 meli munopiwa 10 pounds extra on top of mari yamukutumira kana ungatumira 100 rand 100 pounds inobva yasvika iri 110 pounds achatogadzirira ijezi ranga was 10 meli emurigadzirira 10 meli guys regai ndimbodzima foni yangu yakudziya kupisa ndoita oni kana foni tasvika kunhingirikiri kwaBaba VaKuda foni yakupisa maramba kutenga foni maramba kunitengera mafoni